Yesu Kristo, Eucharistia, ndiye Kristo mujanye. Yesu waterekuka munjira, waritaye muumbi wa upenyu. Waterekuka, Kristo waterekuka, mumute uno unayera uno. Tino waya kuja kuna tochi, latira ramisa siyase. Takaombe kwa Kristo tina teivo, tifambe pamwe chete takabatana. Kristo munotiko kera kumabiko enyu. Tinoja pamwe chete, tinoja wena wenu upenyu. Kristo tinateiwa, tinateiwa tenzi, tituseiwa. Ticherutato onachamohere wenyo nokunwa mukombe unoyera uyu asingakodzeri kuzvityira nokuzvinwira kurangwa kukuru. Notikotereza o mwana wanyamuzika vanhu. Kristo munotiko kera kumabiko enyu. Tinoja pamwe chete, tinoja pamwe upenyu. Kristo tinateiwa, tinateiwa tenzi, tituseiwa. Neketone neulo zemuzuma webira rinoyera, ngazvitikodzerese kuwana upenyu sodzo runonetsitsi zvisere munemi Eucharistia. Kristo munotiko kera kumabiko enyu. Tinoja pamwe chete, tinoja pamwe upenyu. Kristo tinateiwa, tinateiwa tenzi, tituseiwa. Tinogomerera vose vakasungwa nemitemo yekereke, kuti vakugamuchireivo mumweya nomushoko renyu. Kristo munotiko kera kumabiko enyu. Tinoja pamwe chete, tinoja pamwe upenyu. Kristo tinateiwa, tinateiwa
titagurirane vitoro tive munyu wa pasi mechiedza chenyika. Kristo munotipokera kumabiko enyu. Tinocha pamwe chete tichifamba noupenyu. Kristo tinateiwa tenzi tituseiwa makudyo nokukomerana muviri wa Kristo. Sivenge chitendero na Yesu Kristo.